chiro wakaromba sekuru tashu vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwasinanganikwa munada sonokofunza depapi hatingoshaikwa sekuru vanoizonongura akaromba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura kurirani kumui pakadi kumusha kumusha kuti aita mene musei kuno ifetirino ndirumeao murudana izinoterevababoya kwanza nimaraitatu apa ikaniani funa ndizoti imwe apa kandi muita kuwirirana o mukakatizana chekutanga ndechekuti ndauziva kuti nhau yenyu vazukuru yakupai kuti muuye pano mukati mematare angu iyi nhau yematambudziko amukusangana nawo paupenyu, matambudziko ekunzwa kutsva mumuviri menyu, kusaroora vazukuru, matambudziko amuri kusangana nayo, kufa kwomunhu anonzi mabvuto. Nekudaro ndisati ndaenderera mberi ndinoda kuziva kuti kuya kwamaita pano mauya zvekuwirirana here kana kuti aiwo muri kumanikidzana. Tonsole sekuru akakuwirirana kalipo pashoma, takabva panapa makati kubatsira pashoma takasvika nawo mwanga anombonzwa kutsva. Ndakasvika ndakavapa mishonga akanoshandisa, saka vashandisa kudaro ndabva ndaudza sekuru namigo kuti sisi takafamba kusoro kukumbira kuti tikwanise kuenda vabodzi kuti tikwanise kubatsiriwa toone ichi chingaidzomboitika. Saka migrupu pandakapanga kuudza nyaya akatanga kutopopota dai handifambire nyaya dzakapusa dzakadaro. Aipopota ndiani? Aipopota ndiani? Ndi amiguru. Amaiguru api? Akasala hana kutouya watolamba kuuya. Apa ndikayangana ngane yani ifuna ndikonzeri kudati atikudzomana pazvindi rapashanga bwera gano kuti abwera. Nhau iyo vazukuru tinozoitaura yewa vasina kuuya, asi mimi pamakauya pano ndakati ndinoda munhu anonzi Ngwemba auye pano kumatare. Auya here Ngwemba? Mungu sekuru taya nawo. Arikuone Ngwemba? Ngwemba ndeubaba? Ndini ishe. Ndini. Maso mati mpolopolo. Ine zanichita ndikaona fiti ndiyamba ndati gogo tukalipe. Hayi zvandinoita ini ndakaona muroyi ndotanga ndamutuka unasobhumbuka kwazvo. Wamba? Wanzo here muzukuru? Bora mako. Hanzi nasekuru. Dana ravo nderekuti vane matambudziko ekuti vanonzwa kutsva. Tine mwana anonzi Kumbukani neanonzi Chanda. Vane matambudziko ekunzwa kutsva mumuviri mavo zvakanyanyisa. Kumbukani boi? Kumbukani ndeuba? Ramza banja? Somudza ruoko? Kondasa. Anonzi Chanda ndeupi? Chanda anonzwa kutsva kusvika zvakumsvitsa pakurasika njere akuita kakupenda. Chanda ruboni? Chanda ndeusi. Iwe ramza mutu mani. Chanda. Somudza ruoko? Ine ndina kurosa. Sekuru ndita kuroya here. Ramusa kope ndiyanganane pora. Kufura yangana kudzuru ndakara basa. Sei unotarisa kumusoro kudengo tarisa kuno kuna sekuru mangawa ruboni. Hai mangawa ndeupi? Ndipo sekuru zvakanaka iwo mangawa na sekuru wakauya pano iwo mangawa na zvaremo ndikaita dare renyu ndikakuti endai munotora matipinda na Ngwemba vauye pano iwewe zvekare handina kukwanisa kukuudza kuti uri muroyi asi uri muroyi ndakakuti enda unotora vamwe vako vauye pandakuudza nhasi kuti iwewe uri muroyi iwewe na Ngwemba. Ngwemba ngani wako? Hanzi Ngwemba ndiani wako? Ngwemba ndi sekuru. Ngaruboni. Hanzi ari kupi Ngwemba? Iwe Ngwemba? Iwe Ngwemba. Matipinda mbani wako? Hanzi Matipinda ndiani wako? Mwana. Uyu mbani wako? Hanzi kwa uyu mangawa chicha. Iwe, ime zokusanduka midia ino ndifuna kusanduka usiku wamba?
Anzi mbomira kusanduka maskani yangu ndo kusanduke usiku usakochekere makumbo gaza kamana. Ndakwenda miendo. Anzi usakumanike makumbo. Wamsore sekuru. Sekuru sisi tukufunga kuti panapa sisi tauya kuti mutibatsire dambudziko tina. Izvo zvokunangana izvo. Aba Mungu afara ndikucheza na watu. Anzi murikuzo ere mashoka turi kutaura nevanhu vari kudarira. Nyama wachida. Munyama wavaita vazukura. Lero ndikupasana mwana mpanze pano ndibe kabisa. Anzi nhasi ndiri kukwadzana pano panza handina secret. Ndiri kushandira pano panza ndiri kukwadzana nemadhina secret. Apatiwa lero apatiwa. Anzi abatwa nhasi abatwa. Ndio ngorofa ndizo. Iwe mjaidi ukambata dumbu ndizvo ere? Apatiwa. Abatwa. Pasore sekuru. Ndikuda kubvunzawo kuti kuhwara kwandikuita inini na mzukuru wangu mwana watete. Kutaura kuti ningina wangu na sekuru ali pamwe chete pamabasa aya kuti ita kuti ngatikiita. Ita ndo ana mangawa na wewe bantu.
Sekule madena umekwanise sekule. Hiyo madena umekwanise. Ini. Hiyo muitimule. Yo garabasi hiyo. Garabasi. Asa aitimule. Garabasi. Madena haikwanise. Garabasi. Hapa mira urukuti mira urukuti asina kwanza disekulu kwa mkomo. Yo sekule asikwanise. Kwaonesa sekulu. Urukuti kwaonesa pana hapa. Ini. Sekulu mwana mimi. Pamsoro azukuru asekuru. Pane zviri kuitika panapa zvamusiri kunzwa. Zvandiri kunzwa inini. Munezenge makunesa muchiti anga achiti chii? Inyaya noise. Ede munobva maita simba sere kana makona dzevamwe. Muchabatukwa futi kwani. Mira ndikudze. Ava varume vavira vachallenja sekuru. Mazvinzwa? Saka chiteerera itwa kuti challenge inopera sei? Maziso hana noise. Hati mazvona mozobatika uchi imimi papo tabona chi saka beta ubona dzevamwe sati wabatika uno kuti chaonekwawo hati mazvona saka ngatimbona i challenge yaitika panapa handitika tatendawo Imwe mudakara pansi. Imi magara mudare wazukuru. Ana mwari kuti wakapatundira pamfao wakapanyera paombe. Vamwe vanoti panoda kuita kuweterwa kuti pafave pane kupadhotera panoita pakukutu. Ndikuva sekuita nyere vaome sekuru. Apanyere. Shuwa. Ndatambura sekuru. Ukana kani ndika imwe azukuru. Muri kuona nawe iri kuitika kai vazukuru. Ine ni nyara rinu mmemba. Hanzi ini handite secret kana chizeze. Namba leo ngati mkaita masona mkapatiwa na leo makwara alikaki special jifungwe. Ndambotaura ndikati nhasi ndichivhura girazi rangu mishonga yangu ine hasha vamwe makabatwa nhasi munoita munyama pa. Mangawa. Mangawa. Iwe dikira na usizima kwa mako pora. Dzikama kwete kundipaparikira. Umafara. Wazvinzwa. Wewe ukasha umwiko wako nao pano pambo panyuma. Hanzi iwo kuratidza ukasha iwo kuratidza kuti une hasha chaizvo unozviita kumusha kwako kwete pano. Ine ndakuchamera. Ndakushedza ere kuti wewe pana. Sekulu mnandisedza so maitisa sekulu. Iwe. Ndire nditaulewa. Ndakuti wakuita. Hana sekuru aunduze zvekuita pano pamatari pangu. Iwe kwamba. Iwe ngwemba. Una makanda kupata nganda ofisi. Hanzi une nawe ero ndakubata nini nawe uroi. Mandibata zvangu asi ndiri kudya zvangu kudya zvangu handisi kudya zvemunhu ayo hanzi simuka ngwemba simuka unozotaura simuka ndanozonzwisisa nyaya hanzi utaurise ndoda kunzwisisa nyaya yako yokutaura ndati une nharo ero ndakubata uroi nharo handina zvangu ndinobvuma bvuma kwandiri kuita zvekuti inini ndakagadzirawo zvinhu zvangu zvainazvo asi pavana ava kuwara kwakuita vari kuzvikuwadzisa vega zvinhu zvangu zvandakamugadzirisa pamba pangu ndabva mugadzirisa zvinhu izvo zvandakaudza kuti mombe dzangu dzimusabata taurisa zvatinonzwa muzukuru mombe dzangu dzimusabato kuti mudye mukaka vana vakaita nharo pazvikuuya
Ng'ombe yangu ni Ng'ombe yako ukawa uzoti ng'ombe yangu haijiwe mkaka. ndakataura hivi. Aya, ukwese kumkaka tusafika. Hanzi kwese kwa kuna basa ndikutaura panauye uroi kuti ndiwo kuroya vana ava. Uri kubvuma here kuti ndakubata kuti ndiwe muroi kuroya vana. Ndinobvuma pakati pedare. Ukumanikidziwa wetera. Uri kumanikidzwa here Kudziwa kana kuita sei. But mwandibatawo inini ndinotoro zvavo. Wadani? Nawo wangu mzima. Wadani? Ndazviona somuti adiki wangu mzima. Wadani? Azimaita mudiki. Ine. Yori kuti sekuru tasweta vadiki newe. Abara cha kingdom. Ndofuna mafera. Hanzi uya. Ai, bara cha kingdom. Hanzi uyatite. Bara cha kingdom. Hanzi uyatufikirane. Ai, chame za mafera. Ai. Yeah, what?
Enyala yuko mani. Sekuru wangu zonaitira dare mumba morega kuona. Tena nawo mudare morega kuona. Munhu adzoka achiteererai muzoti adzokerei. Reka kulira. Waweka, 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 reka kulira. Munoona nawo kana titaura tinofanira kutaura nawo yedare sezvazviri. Ingana itanganya ufiti. Nawo yatiri kutaura pano nawo yeuroyi. Nawe kusanzeka. Kwete nawo yeuroyi wokutamba nawo. Wati atapata makwara every data. Ava vanhu ava vakaromba mishonga yakaipa chaiye kuroya zviro kwazvo. Mungafara. Mazvinzo here vazukuru. So, apa achoka na kutaka kuteta mbolea mako tufuna kuona kuti iwe naine mkuru ndi upoli inde kati ili gogogo mbolea makombo pano vazukuru ndambotaura kana munoti kana indataura handiti zvazvina sekuru vanhu ava vatanga ndione kundituka vachida kundiratidza masimba yavo emishonga yavo. Ndavapa nguva iko zvinovatiza uyo akatiza nemumwe vatiza mhenu pavari panze apo asi ini ndavaratidza kuti ini ndinozvazvo saka ndaita mishonga yangu yakashandisa panapa iko zvinomaona ivo vatanga vachituka sekuru panapa. Yarara shamari ukumbirere gire. Yarara zvako. Kwawachidzira sekuru wanga usingachizi. Saka chinyarara. Wewe naini sirona bada nkurumba. Imbada. Sirona bada nkurumba. Imbada. Ngringa ngringa ngringa. Imbada. Ngringa ngringa ngringa. Imbada. Diani. Imbada. Diani. Imbada. Tasuna ngwemba mkuru ndiani. Tasuna ngwemba nkurumba. Ditasu. Tasuna ngwemba nkurumba. Ditasu. Tasuna ngwemba nkurumba. Ditasu. Tasuna ngwemba mkuru ndiani. Ditasu. Ditasu. Tasuna ngwemba mkuru ndiani. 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 Ditasu. Tasuna ngwemba mkuru ndiani.
ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba ndiani? Zitasu. Tatu Zitasu. ndiani? Zitasu. Ngango ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba mkulu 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 ndiani? Zitasu. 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 Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. Tasu. Zitasu. Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. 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 Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. Tatu nangwemba mkulu ndiani? Zitasu. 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 Ndoda kuti tidai zvazvo. Muna chimose madzonga. Pane chinhu chimwe chete chamakanganisa. Ini ndakukwashaira. Ini ndakukwashaira mudzimu wakuenda vasukuru. Sekuru makatisira dare rakadai risekuru tinokumbirisa sekuru. Tangwerani. Hanzi sei ndadaro. Mudzati ndakabwera. Hamunozviziva kuti kana indauya Ndinofumani. ndinoda kuputa. Hapo makamba taona ngati matako. Hanzi ko zvino muromo wangu ukaoma kunge kumagaro kunoita mago. Ndokisa kepi yako. Hanzi hapana kana mbondipa fodya. Irikuya sekuru. Bakamarama bakomba kamba ndo mangari matako tambulanyi. Wanafoja tutakirizu. Aisa sekuru muromo wangu makunge kumagaro. Kabwera ndifumani. Ayo jimomrekani. Hanzi bomsiya yakadaro. Bomrekani. Huyu Ngwemba. Zi. Tatu. Pano ndauraya vantu vanyinji pano. Hanzi pano ndakauraya vakawanda ini. Ine ndirione bakamwa. Hanzi handitaure nemuromo ndinokuratidza ine mabasa angu andinoita ipapo. Imo mulio David yabwera pano yabwerera. Hanzi Lero ndabwera ndaromari. hanzi musacheme vazukuru kuti muroyi wedu azoya azotiza aiwa. Hanzi mhepo dzinogadzirwa ndinomupa mhepo. Nakulira kuti David yabwerera yatawa. Bora mako. Hanzi musacheme kuti muroyi auya atiza aiwa, musacheme vazukuru. Ini ndinozvigadzirisa zvese. Kunyange akauya akatiza hanzi kwandiri ndinosota. Yanganani huyu. Hanzi tarisai muone uyu anonzi Ngwemba. Hanzi zviro kwazvo. Ona apa abwera adasvika nembo isinembo. Hanzi tarisai muone atoya panapa akazvicheka nyora samushonga uwo. Kuti wake upatiyo. Hanzi iyo mishonga yayo azvicheka nyora azvisa hanzi auya azvicheka nyora samushonga kuti asabatwe. Shira buraka Shira ari kupi? Shiri. Bona. Shiri yotibatira mudhara Ngwemba kamusumuka. Hanzi tarisai muone atozvicheka nyora azvisa mushonga kuti asabatwe pano. Wakuvhara funga. Hanzi mushonga wekuda kuvhara kusetwa tadze kumbata. Yangande bwera kuno. Ayo Robert hanzi yakuno. Hanzi tasamona umu. Inyora dzazicheka yasamushonga break. Iraiwe. Nawe kutsanga kana ndi wanyomva. Ora. Wabo ufuna kuti nchacho kutongati bote makoya machibesi. Dikira ndiri mwe ndiri nyabesi ndikuuza kuti izvi na izvi chita zokuti. Hanzi mirai ndiri ng'anga ndinokuudza kuti izvi nezvi zvinomira zvakati. Bari kamisa. Ari kupfekedze hembe. Icheze naye. Nditaure naye. Ngamutsudzure. Iwe bora mako iwe uri fit asi bokoko. Bora mako zamara. Tarana makani ndiuraye. Tukawo kazi vasenga ruri nharo ndiuraya ndinoda kuraya. Hanzi mukaona andakafizira muroyi kaikai. Ini ndakukomotsa ndikomotse. Hanzi ndakupizura ndakukomoka ndikomore. Kana wewe uri fit ndikomotse. Hanzi kana uri muroyi ngazi. Uri monya.
Penango yeye anarimba ngazite. Hanzi kana yeye akasimba ngaaite toni. Ine ndikuti gogogo ngwemba. Hanzi yo ndikukutuka kuti chakuti chama yako ngwemba. Penango na magani. Kana wine naro. Hapa ndikuona andu alafiseri. Anango watu zote vyaki. Alafiseri anapewa na watu wawida. Tembana nyewe. Hanzi ndine vanhu vandiri kuona mukati memhuri kubvirana mabvuto vese ava vakaurayiwa nevaroi vaviri vava. Iko zvino vana vese vanakumbukani nana vese vari panapa nhamo nematambudziko zvakusangana nazvo. Hanzi zviri kukonzerwa nevaroi vava. Prescription. Ndiani sei? Hanzi ndoda kuti mudaiso sekuru shiri. Kanyama mukafungaidza kuseri. Hanzi takurai muzukuru wene kuseri munomufungaidza. Anofa. To vomuuraya sekuru munhu. Basi arabanira iyo. Basi aporesa kuyo. Yo manga era. Mas, mas, eu quero ver mais no